Hello guys, tokuchingamidza muchirongo chenyu chemasecret namaconfessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Muzora nhasi tine nyaya as usual. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Wakasimba here mwanangu? Handizivi, ndakangoonawo vanhu vachiuya nenyaya dzavo pano. Zvimwe kuda ningawana rubatsiro. Vazukuru vangu, vana vemwana wangu musikana, vandiparira mabasa makuru chaiwo. Vazukuru ava vakakurira maoko angu. Ndakavapiwa vachiri vadoko doko. Mushure mekunge vabereki vavo, mwana wangu musikana nemukwasha, vaita tsaona yemugwagwa vakafira pasipoti. Ndakazvigamuchira ndikati ndaida kuti zviitirwe ani. Mwanangu, ndakatora vana ava ndikavarera munzira dzakanaka, ndichivadzidzisa gwara reupenyu. Mwanangu, handisi kuti kuvarera zvaiva mutserendende, kwete, pane pazvaitomboomawo, asi ndakashinga ndichiitira kuti vagovawo neramangwana rakajeka. Vana ava mapatya, mukomana nemusikana, Taira naTinashe. Vazukuru vangu vakadambura chikoro chavo vakaenda kuyunivhesiti vakapedza. Nhamo yakazouya mushure mekunge vapedza zvidzidzo zvavo zvekuyunivhesiti. Basa rakaramba kutamba. Vazukuru vangu vakanditi, gogo, tafunga kunoshanda tiri kuSouth Africa. Hatingarambi takagara pano kuti tichikuremedzai. Handina kufara nepfungwa iyi, nekuti nyaya dzandinonzwa dzekuSouth Africa dzaindityisa. Vana vaitoda guidance, ko kana vaizomedzwa nenyika naimwe. Asi kuti ndimire munzira dzavo, ndaida kuti vana vaite upenyu hwavo, ndisavasunge mwanangu. Taira naTinashe vakasemuka vakananga kunyika yeSouth Africa. Papera vhiki vakandifonera vakati vainge vawana basa pahotera semawaiter uye zvaifamba zvakanaka. Vainge vawanawo pekugara pakanaka, saka handisavatyira, vainge vari safe. Mwanangu, vazukuru vangu vaipota vachifona pavhiki, chikafu vaitumira, asi ndakavaudza kuti vasafokasa neupenyu hwangu, asi vaite zveupenyu hwavo. Vazukuru vangu vakazombouya vachindiona vakati, gogo, takutengerai foni yekuti tipote tichitaura tose pafoni. Foni yacho mazuva ekutanga yaitondishamisa, kuita senge girazi isina kana bhatani. Tanga tajaira dzedu dzine mabhatani kunge hembe, asi vakasiya vandidzidzisa zvose. Zvaitonakidza naimi. Rimwe gore vakazouya nemota yange yakazara kuti taa. Vakanditi ndiburitse fenicha yangu yakare, ndipe vanoda, okutengesa, okurasa, zvose zvaiva kwandiri. Mwanangu, ndakafara kuti vazukuru vangu vaita zvinobatika muupenyu, asi ndakashamisika kuti mari dzavaispenda vaidziwanepi. Mari yeuwaiter handina kufungidzirwa kuti yaikwana kuita zvese izvi. Taira naTinashe vakadzokera pasina kana mwedzi mitatu, vakadzoka zvakare. Aiva murungu upi, vatendera kuti nhasi vabva pabasa vauya kumusha, mangwanazve vabva pabasa vadzokera kumusha. Bvainga bosi wacho aiva nomwoyo muchena chaiwo. This time vakauya nemamwe mazimota ekukura. Kare tichikura ainzi mabhuru mangu, handizivi kuti mazuva ano anonzi chii. Asi chandinoziva mwanangu, mota idzodzi dzinodhura zvekuti vazukuru vangu mari yavaiti vanotambira nemazimota vaifamba nawo zvainge zvisingaenderani zvamuchose. Vazukuru vangu vakandisira grocery rekuti chero dai ndaida kuvhura grocery shop zvaibuda mwanangu. Ndakatenda Mwari nekuvhurira vazukuru vangu mukana, pamwe nekuvachengeta munyika yatinongonzwa kuti izere mapanga uye izere pfuti. Ko zvavainzi wani zvinhu zviri kuoma kuSouth Africa, asi dzaiva nemakani dzekuvharira vamwe mukana. Vazukuru vangu vakagara 4 days kwava kuti vava kudzokera. Mwanangu, vazukuru vangu vakandipa ruva ravaiti rakakosha zvakanyanyisa, ravainge vapiwa nomurungu wavo, ravaiti rinodiridziwa nomukaka woga. Taira naTinashe vakati murungu aikoshesa ruva iri zvakanyanya, saka vainge vandivigirawo kuti ndirichengetedze zvakanaka. Ndakavabvunza kuti zvino mukaka wacho ndowanepi, vakati vachapota vachitumira mari yekuti ndinotsvaka mukaka uri fresh ndigogara ndakatenga yakawanda ndoisa mufiriji. Mwanangu, ndakatanga ndichadiridza ruva nemukaka zuva nezuva richiita girini mumba. Vazukuru vangu vaifona zuva nezuva vachitaura neni. Mukaka wakasvika pakukora, mazuva ano kuri kupisa. Iniwo kuti ndinotenga umwe mukaka pamagirosa, makumbo acho handichina, muviri wangu wairwadza. Ndaitozotaimira weekend mwana muvakidzani wangu paasingaendi kuchikoro
ndozomutuma mukaka kumagirosa. Ruva rainge roda kusvava. Ndikati kwangosara mazuva 3 kuti weekend isvike. Zvanga zvakadii hazvo kuti ndifane kudira mvura ndakamirira kuti mukaka unotengwa paweekend. Mwanangu, kudira mvura kwandakaita handina kuziva kuti ndazvisikira moto musiso. Mumba hamuchagariki. Zvinhu zvangu zvinofuma zvakarongedzewa. Mbatya dzangu chaidzo mumusi dzakamuka dziri panze. Ndakashaya kuti mashiripiti erudzii ari kuitika aya. Ndikabata foni kundifonera Taira naTinashe kuti ruva ravainge vandivigira chaiva cherudzii. Vazukuru vangu havachagashiri mafoni. Handizivi kuda vakaziva kuti ndakadiridza ruva nemvura here. Ndaida kuti vandipe nhamba dzemurungu wavo nditsanangure kuti ruva rake rikundishayisa rugare akariwanepi. Hapachina rugare mwanangu. Mumba hamuchagariki. Dzimwewo dzenguva ndinonzwa senge mumba muri kudzaniwa, kutonzwa mutsindo kuti dhidhi. Manje isu BP hana dzedu hadzitani kurova kuti vazukuru vangu vangadai vane zvavakaita here. Sei vasingachadayiri foni yangu pandinozama kufona. Ko vari kunditambudzirei ndachembera ndakura. Mwanangu, ndikakupa mazitawo haungagoni here kuvatsvaka woti gogo vari kuzama kukubatai. Hamusi kubatika. Ruva ramakasiya riri kunditambudza. Handichina rufaro kuti vazukuru vangu vakadai vane maoko akasviba here, vakabata zvisingabatwi. Guys, kana muchiita zvamunoita, I think ngatirege kuremedza vana mama kumusha. Handizivi kuti chii chakaitiwa apa, but muri kungozvivira moga. It's not good. Whatever you do, itai zvinhu zvenyu neupenyu hwenyu. Ndakafonegwa a few days ago namwe mukoma achiti ini ndakaenda takatosvika pakazara vanhu, asi vaida mazita. Kwai vamwe vakaendesa mazita, asi takati aiwa ndoda zvinokuvadzaini, saka ndanchida nhamba dzemunhu uya wegonye. At least ava vari kuda havo zvinokuvadza ivo, but we don't know in the process kuti vanhu vangani vamunokuvadza. Guys, ngatiregei kuita zvinhu zvisina maturo tichikuvadzisana nagogo. These are our parents. You cannot be doing such things. Handiti regai tipinde panyaya inotevera. Aitete makadii. I will not say my real names of place of people munyaya ika ndogona kuzikana. So straight to the point. Ndachandaita certain place rimwe gore ndiri pabasa ndakatanga kunyengwa nemamwe makastoma, but ndichiramba. So kwakazoita this guy who was polished. Aiwa anga kanaka. He looked very decent. Akandiudza zita rekunyeba at first, but I didn't know that. Fast forward, we started dating nemunhu uyo using the fake names Ria. Later ndakazoona chitupa ndikaziva the real name, but I brushed it off. Ndikamuudza akaseka. With time takasangana pabonde, then boom, numbu. So when I found out I was pregnant, tanga tisachataure, and I thought to myself, why not get an abortion? Mind you, ndanda pa 4 months yakaramba zvayo kubva. Pa 6 months I then told my parents, the 3rd trimester was hell for me. Kutaura chino unotanga uchachema, but wotozosimba. So munhu ndakaedza kumutsvaka, munhu hana paigara. Hapana munhu kana mota yake zero, kana munhu anomuziva zera. Later I found out he was married with kids. Mva ndangosiyana nazvo. Ndakazomboenda kumaprofita kuti maybe ndingamuwane. Zvandakaudziwa was heartbreaking. I was told kuti ane mhiko dzaanoita nema young girls ovaitisa nhumbu yozvara. Mwana ofa anofa iri nhumbu. I was 8 months ipapo. Ndakabara mwana normal birth, but ndakatsemuka zvakaomarara. 3 days later mwana akabuda furo, and that was that. Tete nyango izvezvi ndikazvifunga ndombochema, cause after death yemwana munhu ndakanzwa kuti apinzwa rapture. But wherever you are, come naMwari vachakujezesa. Iwe izvezvi my life is back on track, but ronda harisati rapera. So my advice to young girls, ngatisingochevai munhu watongoti wototi marriage yauya. Background check is very important. Unoziva here kuti maindi anoitira vana ma-arranged marriages, because tingafunga zvedu kuti zvakadhakwa zvakasara, but I think it's for the children's interest kuita kuti mwana wedu ange ari safe. Chitarisai muone manje kwai ndakaita mwana,
mwana ndobva buda furo 3 days mwana ndokubva ashaya. I'm very sorry my sister. Pandakaverenga nyaya I didn't read it kusvika pekupedzisira dzimwe nguva ndeichitori business unoda ndiri zvekuprice giving. Ko mwana wenyu akapasa kani zvakaoma anga achistrugglesha nemetsi zvisingaiti gore rose metsi dzichimuvhiringa. Saka akazonzi aiwa she's the student akaimprova gore rose. Vedu weka machemero akaita akachema zvekuti mwoyo wangu akatsemuka ndikati chinyarara zvako mwanangu. Saka ndokwandandiri saka message paikatumigwa iyi kana kuzomboiverenga zvinhu zvacho. Saka regai tipinde munyaya inotevera. Iyi yakati rebei, ichi chinenge chinopisa ichi, regai tione. Makadi anti-glory, ndinoteerera channel yenyu most of the times, but nhasi ndati ndiuyewo nenyaya yangu. I'm a lady aged 22. Ndichachinja mazita nenzvimbo. I'm the first born in a family of 4. 3 ladies, 1 boy. So taigara kuZambia. Baba vaishanda mabasa emaoko same namama, but ivo vaienda Joni vaigona kana kudzoka after 3 months. Upenyu hwainge hwakanaka, ndaenda kuschool and everything was going very well. So ndiri grade 3 ndakatanga kuba mazai aiva ari Mpoto. Mama vakandirova. I understand now kuti vaizama kunditsiura. Ndakapedzera ndava kuba mari chaiyo ndichirohwa. So we then moved to a stand cause Tairoja. Life continued. Baba vaigara vasipo and my mom should hustle hard. So grade 4 ndaimuka ndogadzirira vana vamai vangu kuti vaende kuschool. Ipapo ndaimuka kuma 4 ndoisa mvura yekugeza apa ndogadzira malunch box. Ndichipedza ndaisiya ndasuka maplates nekutsvaira mba ndoperekedza vana kuschool bus. Ndichiendawo kwangu. Ndichidzoka ndaisvika mba muine tsvina, paine maplates ane tsvina anoda kusukwa, kuhuni nevamwe, kuwacha hembe dzemunhu wese pamba. Zvese ndaitova mai vemba. Apa ndinenge ndichida kuwacha mauniform evana, homework nekubika chikafu chemanheru. Until now I don't know ndo marererwo anoitwa vana here. I felt being abused. Kumuka kwese kwandaiita amai vangu vanenge vakarara. Grade 5, 6, 7 situation was the same. Ndaisabvumudzwa kuenda kunotamba cause pamba panenge pasina munhu anochengeta. Baba vangu vaigara vachinditi wai mai vako vasingambobiki, vaitosuwawo chikafu chemudzimai wavo varipo. Zvemari handina kumira kuba cause marovero andaiita ndaitsikwa musoro, ndaitwa zvese, kurohwa nenzimbe, muti noti shamu. Ndaitombozitiza kurara pamba ndonorara musango nekutya kurohwa. Ipapo ndinenge ndaba mari hombe kana $100 cause ndaisaenda kumba nechikafu. Ndaisatengerwa hembe, ndindaisiwa vamwe vachienda. Antika katrauma karipo. Mai vangu vaipakura chikafu ndikasaisura nyama but ndainyarara. Umbavha hwakaita huchipera mbijana. Kusvika ndisachatore zvamuchose kana nhasi handibi. Ndivaiti pavanouya vaiuya nehembe dzemunhu wese. Pamwe pacho mai vangu vaitora vopfeka ivo. Ndainyarara cause ndainge ndakavengwa. So form 1 amai vangu vakatanga kufambidzana nomumwe murume, baba vari Joni. Saka pamba takamboita musikana webasa cause ndanga ndava kunyora grade 7. So musikana webasa uyu akanditi huona zviri kuitwa namama wako hazvina kunaka. Ainzi Melody. Kumashure I think you see kuti there is no bond ini namai vangu. So ndakaudza baba vangu cause ndaivada uye ndaiwirirana navo usingaiti. Kubva gore iroro baba vangu kana kudzoka kumba. Situation yakabva yaita worse pamba. Baba vangu pavakaziva kuti ndini ndakaudzwa mashoko akandibaya nekuripa kwandichaita. Vakabva vatanga kuti dai waiziva kuti baba wako kwavari koko varogara naye, dai waisashaisa kutaura. Andi ndichakudzoserai kumashure. Pandakatransfer grade 4 kusvika ndipedze chikoro, amai vangu vaisauya kuany meeting, vaisatouya at all. Kunyora kudai I'm crying a lot. Kwemabrother inonditevera nema young sister vaienda. Ndiri munhu aigona chikoro but my mom hapana kana chakanaka chaibuda mukanwa mavo chavaindoudza. So life continued too, but it was hard. Ndakapedza kunyora form 4 ndikapasa. So I decided kuita course. Ndiri pakati pekuita course iya. This time I was doing attachment pane imwe hotel. Baba vangu told me kune munhu wavanoziva ari kusiya basa, saka wadi kuuya wasara pabasa ipapo panga pari pashop. Kwandiri that was a good idea. Ndakatengesa phone yandaishandisa ndikatora passport ndokuenda kuJoni. Dere kuenda kuJoni, my mom gave me mari yebhasi. Ndakafamba zvakanaka. Ndichisvika pamba pababa kwezvo vanga vachitogara neumwe mukadzi. I kept quiet. Takagara but this lady aisandida cause ndanga ndakagara no basa. Waigona kuti wakarara waidira mvura o vairidza music votanga kuita noise kuti ndimuke. Mind you, this was
a1 room. Takatadza kuwirana. I understand I was wrong. Ndakaita mai nababa vangu varambane. Nyaya yakanetsa kwama both sides. Ndikavengwa nehama zhinji dzamama. Ndikakumbira amai ruregerero vakati zvakanaka. Amai vangu mama vavo vaive nehanzvadzi yavo yainge iri kuSouth Africa. Sekuru pavakanzwa kuti ndiri kuJoni vakatsvaka nhamba vakati muzukuru uya kuno ndikutsvagire basa. Ndine mashares kuWimbi. Before ndambotaura kuti ndakatengesa foni kuti nditore passport. Sekuru ava vainge vakambouya kumba kare vakandisiyira foni iyoyo ndikatengesa foni kuti nditore passport. Foni iyoyo yaidhura. Ndiri musikana ane a very beautiful body of structure. Ndikangopinda everyone will be looking at me. So then vakabvumirana nazvo since situation yepamba apa yaisaita. Because baba vangu vakapedzera vakundipa mari yekuti nditenge kota murodhi ndodyire kuku because kwaisabikwa zvekumhanya hanzi tiri kutsanya. Apa ndoona kuti baba vangu vakaiswa mubhodhoro chaimo because kubva ndipedze kunyora form 4 baba vangu kana kudzokera kumba kusvika izvezvi. He is a family person but ameno mukaona vatumira 20 US pamwedzi varwiswa. Munhu aimbotumira zvese kubva kufees kusvika groceries nemarenzi. Izvezvi last born grade 7 baba havaizivi vanoita zvekunzwa. Hapana kupera mazuva sekuru vakauya kuzonditora tikaenda kune nzvimbo yavaigara. Ndichisvika was shocked. Ndivo here sekuru vane history dzinza rose kuti vane mari. Vaitotambura vachigara pamba pemurungu wavo vachiita zvekuvaka. Takagara tese so kuti ndiwane mari sekuru vaitondiudza kuti muzukuru tofanirwa kuenda kubasa. Aiwa takagara tete ndaienda. Ndaitomira-mirawo mwedzi uchipera pavanhu pavaipiwa mari dzavo ini handina kupiwa. Ko sekuru haufa vakati ndokuona manheru. Manheru akasvika sekuru vakati kuti ndikupe mari yakawanda ndofanira kurara navo. Amai vangu mwedzi uchingopera vanenge vachida mari chete. Ndakarara navo ndikapiwa 2000 rand. Ndaitoti akawandisa ndokutumira amai yese. Sekuru vakada kuramba vachidzoka mwedzi wechitu ndikaramba. Havana kundipa mari. Ndakangogarawo pamba apa. Paigarawo rimwe boys. So one wavo aiva mwana waboss. Vaiva nemari vaiita zvemining. Ndiye akazonditi rimwe day, tell me about your uncle. I explained akati ndopa akazonditi sekuru vako vari kuda kuti ndikuroore. And I was shocked. Rimwe zuva takaenda kuJoburg kunotsvaga zvavaida zvekuvakisa. Taive 3. So sekuru booked a lodge 2 rooms only kuti ini ndopinda nemwana wemurungu ivo mune imwe. Takarara but vaisaziva kuti ndiri kunguva yangu. This guy taiwirana hedu, he tried kuti tirare but ndakaramba. He didn't force himself, no. So takadzokera sekuru vakandiona tichifamba neumwe mukomana vakafonera mai vangu vakaudza kuti mwana ava kuita zvemanigerian tamutadza kuno. And she was angry. And she couldn't believe me. Before ndauya Joni pandakaenda kunotora passport, ndakaenda nemunhu wamama aive aine mota. So akandiperekedza on a 3-hour drive. Akapinda musango akati ndakapreswa. I want to use the bathroom. Kupi akangomisa mota yake, akaburisa zinhu rake kwakundibvisa hembe zverafu. Kwakurara neni pasina kudzivirira. Pakapera nguva passport ikabuda. I went back home because mazuva acho aisabuda zvekumhanya kunge mwedzi wese. Ndakagara. Saka ndine kumba kweyama kwandaigara. Ndakatanga kurutsa nekusaridza chikafu. They didn't see anything. Kana ini ndaingoti maybe inyongo. Ndichidzoka kumba pasina mazuva ndakabuda chibhora chihombe chaibuda ropa rakawandisa. I suspected murume uya anti hapana ndakaudza kusvika nanhasi. So sekuru ava ndakavaudza kuti I'm going to Zim. Ndoda mari havana kuda kundipa. I told him I'm telling my father everything. Mukasandipa mari. Then vakandipa mari ndikanyangarika. All this story no one knows. Tete. I feel ashamed. I feel embarrassed. I'm a quiet person kubva kudhara. Even hama dzakawanda handitauri nadzo. I don't know what they think about me. Ndakamboita musikanzwa kudhara. Muri yese yaingoudzwa kuti zviri kuitira mwana wenyu. But now I'm a totally different lady. My relationship na moms yakazonakawo cause vakuenda kuchechi. Ndotumirawo zvimari nekudi. Izvezvi ndiri munhu uyu anoti I don't care. Muri kuti ndopfeka zvandoda. But tete, my problem is how do I gain my confidence back? Handina chikoro asi ndiri mwana akatendeka anodadisa. I'm a beautiful hardworking lady. How do I forgive myself nezvandakaitira mai vangu kurambana kwavakaita? Ndotyira vana vamai vangu vakapedzera kuona baba kudhara. Baba havachatumiri even fees tete for a long time. How do I make my mother to forgive me?
especially my mom. Sometimes I always cry, did she forgive me kubva pasi pemoyo? Vana vanongoti wish daddy vanga varipo. Vana vamai vangu vanenge vachingoti sisi buy this and that for us. Havatauri nababa vavo. Zvimwe zvandoda kungotaura please vana mai idai vana venyu zviri equal. Now I feel kuti ndiri different. I forgave my mom a long time ago. Now I even buy her something. She's not expecting mundiudzewo kana mapost. But I think chandanyatsopika inyaya yekuti mama vakasarawo vachitawo madhiri avo vachitawo zvemaboyfriend avo. Murume wavo anga ariko kuJoni anga achitawo zvemagirlfriend ake. Vedweka zvakaoma. Unotoona kuti panotaurwa paya kuti munhu musasiyana, murume gara padhuze nemukadzi wako because zvinocreata maproblems. But I see kuti mwana ari kutaura kuti kubva grade 4 ndini ndaita zvese, aibika, aendesa vana, aigadzira malunch box, aigeza, achinosiyanawo bhazi. She's always been responsible. Saka achitobvunza ndiwo makudzigwo here anoitwa vana aya. Zvakaoma. Ende zvinhu izvi kana zvikasaadhresewa zvinoenda to the next generation. Vachawo, she's going to raise the kids the same way. But ndoda kungoti mungoziva kuti vana makuseni isusu vana mai we actually responsible kuti timuke tigadzirire vana malunch box, tigadzirire vana chikafu. Chimwezve zvakare ndikuona kuti she carries the blame yekuti ndini ndakarambanisa vabereki nekuti ndivo vakaudza daddy kuti kune murume anouya achivata mumba. Vakazongoita catalyst. Ndiwo akazongoita catalyst yekuti muchato upere, asi mama vanga vagara vachiitawo maboyfriend avo. Saka zvaizongobuda hazvo. So I don't think she has to carry blame semaonero angu, I don't know. Mungotaurawo zvamunofunga wandite. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Ndinokumbira kuti mundibatsirewo to locate muridzi webhegi that my sister mistakenly got. My sister traveled from Zim last week with Swiss bus. Vakasumuka on Wednesday at 1 p.m. My bags were cling wrapped and the names were not visible. Pawakaburuka kuBosman vakapiwa bag that looked like hers nekuti size imwechete and weight kind of felt the same. Pamwe yaiva fatigue. Upon arriving Kumba takaona kuti bag harisi ravo. Immediately we got in touch with the bus drivers. Vakati hapana bag ranga rasara risina munhu. Imbomirai a few days, someone will reach out looking for their bag as well. Mazuva akafamba 2 to 3 days kusvika now, no one has been in touch with Swiss. Saka the conclusion was munhu akatora bhegi redu ndiye munhu mumwe chete ane bhegi rataiva naro nekuti dai zvisiri izvo they would have called about their missing bag. The bus company called number dzakaiswa papassenger list as well as next of kin. Hapana number inoshanda padzose hadzo. We are heartbroken because you know tinobatisa zvinhu, some Zim products nezvimwewo from people from church vainge vabatisa. I had to refund them 3.5 for the things they should have received. We have made peace with this. Asi please, anozivawo netsainyika akabva kuHarare last week, mumuudze bhegi rake riri kuJoburg office Swiss paPowerhouse. Saka pane munhu akatora mabhegi akaexchange. Mune zvinhu zvevanhu vedu we. Ngatingodzidzai kuvimbika ka. Anyway, alright, regai tipinde munyaya inotevera. Maswera sei tete, I'm a Zim dancehall artist ndinogara muWarren Park. I have enough talent but I don't have a manager and I don't have money to record my music. So tete ndafunga kubasta music yangu ndiite mbiri muZimbabwe. Ndo chishuwo changu kubva ndichikura kuita mbiri kwete kuperera mugeto. Ndoda kuridzwa nemunhu wese ari kupi nekupi, kuridzwa kuredhiyo. Chinhu chiri kumisa zvese imari. Basa rinokwadza rekudzikisa grocery mumagonyeti epahostel imwe shop iri kuMaraini kwedu. Mari yacho haikwane kurekodha music yangu. Ndine 4 macounter book akazara music yangu. Ndiri kuzama kubatanidza kuti ndikwanise kurekodha kumastudio ekumusoro zviri kuramba. So ndafunga kurombera music kuti ndiite mbiri. Tete handina mari yacho yekuromba. Tete kune vanhu vamunotaura navo vanenge vachikunetserai. Tete taurai navo vane mari dzemishonga kuti kana vachigona vatirombesewo, kana kuti vatipe mari inokwana kurombera mamusic only. Tete isikirere yedu tiri 2. Ndinogara nevabereki vangu muno muHarare kuti ndiwane mari ndinenge ndaita zvinokwadza. Ndo life yacho tete. Inini ndine chipo, ndinofarira kuita mari nechipo changu. Icho chokwadi vatete, help me. Ati ndiverenge nyaya kuti muzive zviri kuitika muinbox mangu. Saka mukomana we akatumira message achitaura kuti inini ndoda kuti mundibetsere kuromba so that ndigone kupusha music yangu. Ndozvaakutaura. Vazhinji vanhu vakawanda vari kuuya. That same guy akazouya manje akati kwa iye anobvisa zvikwambo. This same person sent me a message achiti anobvisa zvikwambo akasiya futi namba yake kuti ndiposteire vanhu. Guys, saka now balance me, kana uchigona kubvisa zvikwambo apa zvewamboti unoda kuromba. What is happening? Mozo here kuti pane vanhu vefeja.
But there are people vanoshandisa PT, people who use PT vanoshandisa advantage of the channel kuti rikatingotumira tete then vachaverenga then ndobva ndauigwa tsitsi. Ngatirege, we need to drop that attitude, okay? Let's drop that attitude. Pane vanhu vakawanda vanouya vachinyora nyaya dzavo vachida help kubva kuvanhu, then kana vanhu vaya vakuzama kuhelpa vanhu ivo vanotsika mabreak. There's a lot of people very fake, guys. I need you to understand that this channel is based on honest and truthfulness. Anditi musatumira nyaya dzenyu sekuti unogona kutumira nyaya yako uchiti ndiri muprofita anobvisa zvikwambo, vanhu vouya ikoko iwe uchida kuhlira vanhu mari. I'm not going to be reading those stories. Uyezve kune vanoita mabusiness, kana muchiziva kuti mabusiness enyu you are not up to the standard, don't come to me. I'm begging you. Ndokumbirawo zvangu. Because inini, as you can see, ndiri munhu anoita zvinhu zviri straightforward. I'm building a clean brand and this has taken me forever to build. So I'm not going to allow people vasiri competitive to destroy my brand. That is a no. Don't take advantage of my good heart. Ndokumbirawo. Please, ndakumbirawo. Alright, regai tiverenge nyaya yedu inotevera. Hello tete, ndauya nyaya yangu. Please hide. Ndine 24 years ndinogara kuno kuSouth Africa. So nyaya yangu tete, ndakarerwa nambuya mai vababa. Zvinonzi baba vakashaika ndine 2 years. Takaberekwa tingori 2 vasikana. Takararama life inorwadza. Tanga tisina kugara zvakanaka. Mai vangu vakazororwa nemumwe murume muno muSouth Africa, but kuDurban. So taigara nambuya nana tete 2 hanzvadzi dzababa. Vana tete vanga vakabva kuvarume. So mai vangu every time vaiti vakatitengera zvinhu like mbatya, sipo nemafuta ekuzora, vana tete vaizvitora zvinhu zvacho voshandisa ivo. Though mai vedu vaitumira mafuta ekuzora, isusu tainzi nana tete zorai grease kana kuti candle wax. Vamwe vana vachienda kuchikoro, isu taisaenda zvichinzi hapana mari yeschool fees. Most of the time mbuya vanenge vasipo vaenda kuBotswana. Regai ndikudzosere kumashure mbijana. Pakashaika baba vangu, vanga vane imba nemota kuBotswana. Zvinonzi baba vangu pavanga vakufa, vakataura kuti ndine imba yangu, kana vana vangu vazokura ndoda kuti vagare muimba imoyo. Mota tora yenyu, but imba ndeyevana. So it happened kuti imba iyoyo yakatengesewa ende hapana chatakawanda chero juice zvaro. Taigara kuHarare kunonzi kuOverspill. Taifamba tisina bhutsu. Handide hangu kunyepa. Yes, mai vakaroorwa kumwe, but she tried her best. But vanhu vekumba kwedu vaive problem. Sometimes taitorwa toenda kuside rana mama kumba kwagogo. Mai vamai ikoko taigara zvakanaka since vanga vari vanhu vanga vagara vane mari dzavo. It happened kuti mai vakauya kuZimbabwe vakatikumbira kuti vambogara nesu, but mbuya vakaramba zvikanzi torai mwana mudiki chete, mukuru anosara. That's how I came kunogara kuno kuSouth Africa, but ndanga ndatokura ndane 12 years. So nyaya inondistressa nawo tete, ndava munhu akura, ndava kuzvishandira. I was married but my husband passed away. Ndine vana vangu 3. Izvezvi sisi vangu vari kurwara, vakabva mimba. Kumba kwababa kune dzimba dzakawanda, but sisi vangu vari kugara mustreet tete, and no one is helping her. Hapana kana munhu anoenda kuita check on her. Vana tete nana baba nini vakuda bond neni, kuda kuswedera padhuze. Ndokumbirawo kubvunza vari pano kuti zvinoita here to just forgive them. Why vachindida but havadi sisi vangu, they don't care about her. So ndovaregerera here. Pese pandinofunga zvataitwa tiri vana vadiki, tichirohwa netambo dzemagesi, vachitirambidza kutaura namai vedu, I don't know what to do. Yeah, this is a perfect example. This is a perfect example of what will happen to your children when you die. This is a perfect example. Baba vanga vaine imba kuBotswana vakati, aiwa, kana ndikafa mota tora yenyu, asi imba ndei vana vangu. Imba iyoyo ikatengesewa, I don't know kuti how was it sold pasina vana, because kunoku kazhinji kachona imba inotengesewa uchinzi vana ndivanani for the estate nechicho publish zvogazetiwa and what I don't know the process kuBotswana, but vari kuti ndo zvakaitika. All right, the sister is sick, ari kugara mustreet, but Heidi anogara kuSouth Africa. Heidi achigara kuSouth Africa, the family yana baba vanomuda, vanomuswededza padhuze, asi munhu ari kugara mustreet havana basa naye. Do you think this is pure love? Or ilove yemabenefits? Nasina kuseni pandanchimuka ndigadzirira kuya kustudio kunoku, I was actually thinking kuti we love hama dzedu dzakabudirira. Why? Because we want to benefit from them. That's it. You don't actually love that person, but tinoda kuti hama dzakabudirira dziswedere padhuze nesu so that we can benefit from them. Even tongoti ngatingopa example kuti munenge mune hama yenyu inoverenga TV, mivoti mwana wasekuru wangu kauya, you want to take a hard work to make it yours.
it's for egoistic reasons. It's not from true love. If it was true love, imba yaisatengesewa. Handiti, imba yaisatengeswa because baba vangu vatira kuti mabeneficiary vana. But imba anyway, akatengesewa. Alright, zvoimba tozvisiya. Ko right now munhu ari kugara mustreet. Chero akabvisa mimba akakanganisa. But torega here vana vedu vachigara mustreet because and this is your blood. Achigara mustreet but ima muna basa naye. Asi makuda uyu ari South Africa because we are going to benefit from here. Chochi December apindira kudai vanhu vanenge vachitumira magroceries. I've come to a point, I've realized, I've come to a point yoku accepta kuti my relationships atinawo nevanhu they are fake. People only want us for the benefits that they will get from us. I'm one person who's loving. Ndiri munhu ane rudo, munhu anoda vanhu. You understand me? Kana tikatosanga togona kutotaura tose tigotoita kunge tine tendency tichizivana. I genuinely love people. But if I notice could you only love me for the things that you think you benefit from me, rudo racho runodzoka kubva ku100 kusvika ku0 kudai. Then I'll keep my distance because I don't want to be used. And the relationship yekuti ndoda mari ndipe mari I don't want that. Ndoda relationship iri genuine yekuti tinonyatsodanana chigowirana ini kana ri birthday rako ndingokutengera present because I love you. Not kuti you force yourself into my life for the benefits. Heidi, you are not doing anything wrong. Vana mama nana tete muri kuva zvekutaurwa kana vanhu vafa moza ndogara ndichura kuti ingadai taizoti kana tafa tombomutswa tombovhura so timboona commotion inenge ichiitika. They don't even love your blood, your sisters, vana vamunini, vana vankuru, your brothers, vana mama venyu. Avadi vana venyu. They only want the benefits. Should you die today, they're going to take everything and vana vagongosiwa. But one thing that I want you to know is vana ndevamwari. And God will always take good care of those children. But when you earthly parents are there, bhuti vangu ndezva bhuti vangu ndezva pati bhuti vako vangava nevana. Guys, we need to shine our eyes and protect what is ours. Kana mune mari, kana mune dzimba, isai trust fund. Zvitogwe ne-trust, zvomanage ne-trust because we don't want such situations. Vana mama vari kuona channel ndoziva kuti channel ino 75% of the people who watch this channel are women. Muri kunzwa nyaya dziripo. Imagine iwe uri ku-UK, murume wako achifa. Unoita sei? What you gonna do? Ngatiitei mapolisi. We need also to take mapolisi. Ndatorangara ndandakaguma diaspora kare. Ngatitorei mapolisi. 2 double proof. Kana munhu akafa, nyaradzo inoiga, as you still need the cash for your children's sake. Ngatitorei mapolisi. Pane vamwe vanotaura kuti isusu ndine life policy muno mu-UK. It takes forever to be processed that thing. Haibudi ipapo inotora time kuprocessewa. And that waiting period, what will you be doing? Diaspora insurance yakanakira kuti they will pay you as soon as matoratidza proof yekuti munhu ashaika. You really need the money. And before you click off, I need you to click link and just see a pass up. Guys, tokutendeni kuona chirongwa kwamaita Mwari akuitire zvakanaka. Ndokukurudzirai kuti mutumire nyaya. Vose vakatumira maaudio tichawaposta neMonday because right now kamatumira audio yenyu ndeifanira kurecorda, ndeifanira kuedita, kuti nditeerere, nditext, nditype. It takes time. But toda kutendai nekuona kwamaita ndokutendai zvakare nekutumira nyaya dzenyu. Maaudio enyu anenge ane waiting period because tenge tichitypa, tichiteerera, tichireconstructa nyaya yachona tichiisa, tichigadzirisa zvakanaka kuti inyatsomeka sense. Handiti ndokutendai nekuona kwamaita. Munongosiya macomments panyaya dzose dzataita musi ranhasi. Handiti ndatenda. Bye bye.